aiwa ndichida kutendai muri eZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSain TV. Abasa richienda mberi, ndichida kutenda zvakanyanya nekuda kwesupport yamunotipa kuramba muchiona mavideos edu. Ndichida kukurudzira vasati vasubscribe handiti kuti please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. So panapa sekuonawo kwamuri kuita, ndakagara nevakatikoshera handiti ndakagara nemwanasikana handiti wabva wasekerera handiti. Ndizvo. Makasimba here? Ndakasimba, muri sei? Aiwa, ndiri right. Ndotoziva kuti ndakuomeserai nhasi kuti ngatigarei pasi because imi kwenyu kuacta kwete zvekugara pasi muchibvunzwa kuita seinterview. So musaitore seinterview handiti. Tiri kuconversation, toda kuti titaure handiti. Chekutanga vakatitarisa vangada kutanga nekuziva kuti anombonzi Svinu kana kuti Masvingo anombova ani chaizvo? Anonzi Svinurai. Ndingangoti actress. Ndingati wekunaizaBoom because handisati ndasainwa kunaizaBoom. Nditoriwo mutorwa anga achingodedzwa. Muri muprocess. Yes. Yekutogadzirwa kuti muzokwanisawo kupinda kunaiza. Yes. Alright. Zvekuacta makazvitanga rini izvi? Uye NaizaBoom makazotanga kubata nayo rini? Okay, ini zvekuacta ka ndakazvitanga mushure mekunge ndaona kunge kumusic kuri kuramba, maona. Saka kumusic uku waitukaenda kumastudio kuti uimbe chaiko chaiko even une mari. Waiona kuti producer aigona kutokudza kuti aiwa handisikuda mari, ndakutoda nezvako kuti ndikurekodhi. Saka ini ndakabva ndaona kuti zvemusic zvara. Zviri makutotudza dzimwe nyaya. Mafana dzifambira dziriko. Makuda kutoti titombosiya tafambira tini maproducer awa ndanani kwevavo vaida? Vatori popular zvavo but inini handikwanisi kutaura mazita. Ndanani achingowataura? Kana izvozvo bodo. Ndangoti ingori nyaya yandiri kungopfuura nayo. Kuti maproducer aizopesa akutonakirwa nebhebi. Yes, saka ndakaona kuti music uku karamba, asi inini ndinoda kazvearts izvi, ndikudawo kuti ndikwanisewo kupinda, maona. Vandati arga ndimbotrya futi kuacting. So ndakatrya kuacting tichibhadhariswa. I remember last time takabhadhariswa $100 muHarare Gardens neaizviti Bosslazi. Aizviti anoitisa zvekuactisa vanhu. Ini ndikutomutaura zita rake boss zvikutondirwadza. Akanotidhamba kudomboshava uko kwaiti imba yecamping. Bosslazi aita zvemadhirama. Ari muHarare Gardens aiti tinosangana muHarare Gardens, maona. Saka mukatomutsvaga munhu mugona mwana anonzi Bosslazi, ane zimusoro dzihombe so. So akabva aenda nesu kudomboshava uko akati ndo kwatiri kukembera. Isu tasiwa pamba paya, varidzi vepamba vari kusvika vari kuti ko ndimi vanani nemazibhege enyu panapa? Auti hatisi kutomboziva nezvenyu. Takadzingwa kunge imbwa. Saka zvakandibata kwabva ndati beta hangu ndimboita zveTikTok, pakapinda TikTok apa. Ndichingoita zvandinoita paTikTok. So ndimba is my long time friend. Saka ndaingoona mastatus ake tichingotaura chingoseka. Kana zoona imwe yaidwa vanhu like yanga yakanzi auditions vanoona. So ini nekamwana kangu taingoita zvedu zvekuacta paTikTok tiri tu mumba. Kwabva ndangosenda chiclip chachiya. Ndaiza ndobva ati izvonizvo unogona uya. So ndokuya kwandakaita. Igore ripi muchiri kuremember? Last year. Alright. Excellent. So tingada kunzwawo kuti imimi pamakatanga kuacta kana pamakanzi ayo takuda kuti timboshanda nemi sezvamataura kuti hamusati mave fully signed. Pamacontracts amune muchiita iwawo ekuti tinotokuonai kakawanda muchiacta. Mungada kutizivisawo here kuti makagamuchirwa sei nemamwewo ma-actors akanga ariko, the likes of tombotaura maladies, the likes of ana Vovo, ana Netsai, ana Daf, ana Paida, ana Blake, vakakugamuchirai sei nekuti ndo maseniors anga ariko? Ndingangoti inini pandakasvika ndisingatombofungi kuti munhu anonzi Dhafu ndaitoda kumuona pesapa. Pandakamuona ndaifungidzisa kuti ndikamumhoresa kana kuti ndakatosvika ndichigumisa kamwana kangu ndida kuti kaite sei kamugume ndiona kuti anoresponda sei. Patakabva totanga kuti ukasimudza akatanga kutotaura nako
so ndiri munhu aitongodawo kutongomuona dhafu but pandakamuona she was so open zvekuti pakurara takatorara paside nepaside kuwedding disaster ndo pandakatanga ini vamwe vese titotaura zvakanaka nemunhu wese they were so cool hapana kana akambonditi rarafu kana kuita sei vaive friendly vese. Alright, tiri ipapo muchitanga kushanda hapana retention yaiitika pamakatanga kuacta ipapo between manew actors hapana here vamwe I understand kuti kana muri vamwe vanyowani ndisingazovi pamakapinda ipapo maingova megere kana kuti paitwawo nevamwe maactors manyowani? Ndingangoti tanga takawanda of which zvakatozoitika kuti ndizonyatsokuonekawo talent rangu ndezvekuti angosendi ndaifanira kunge ndiri kumapoto ayaya maextras ekupi ekungonzova vakuenda kunoshutwa vari vekumapoto kozi yanga iri movie yewedding maona saka painzi pari kudiwa Tete munhu wacho aifanira kuzoita Tete haana kuita sei haana kuuya kwabva kwanzi iwewo chimbotry pakatotraiwa vanhu vakawanda and inini I think I was the last person kunotraya ro iyoyo kwabva ndaitraya kwabva ndaikwapaidza nekuti ndiri muVictoria saka ndakatanga kutaura chishona changu chekumusha kwangu ndichinyatsokuchigona maona kuti avatete ndo pakabva zita rekuti Tete Masvingo. Saka tanga takatowanda saka pari ipapo hapana here vakambokomplainawo kuti aiyo isusu tiri vanyowani zvikuratidza kuti ava maold actresses and actors vari kuti pane discrimination? Aiwa hapana, munhu wese aitongofara ende inini dei rororo ndaitofanira kunge ndichidzokera kumba semunhu akanga auya nemwana but ndakaona kuti mangwana sinzi kuchinzi shuta haina kupera ichakontinya futi mangwana ndandisina kana chandanga ndatakura chekuti ndingakwanisa kunge ndichipa mwana Black ndiyanga atori neserevhita akati aiwa iwewo kana uchida kurara unorara mwana tomupa serevhita but aita logistics dzekuti mapamba anotengwa kutauni kwabva takatorara tichitoridza redhiyo tichinakiro sakura kuti zvainakidza zvainakidza. Alright, mazuva achangoperawo pane nyaya ndofunga makuiziwa by now vamwe venyu vamakanga muchishanda navo, of course ma-seniors because these are pioneers, pioneer actors and actresses vakatanga NaizaBoom pamwe chete nadirector vamusinavo pakempi inoyi mungada kuti zivisawo kuti makatanga kunzwa nezvekusawirirana kwavo nadirector rini? Ini ndingatoti ndakatotanga kuzvinzwawo nezuro mushure mekunge ndatoonawo ari mavhidhiyo nekuti pese pataienda kumashuti tichidedzwa ndozvandambotaura kuti tinenge tichidedzwa taingoona zvinhu zvese zvakarongeka zvinhu zvese zvichiendeka mugwara rakanaka vanhu vachitowirirana zvakanaka saka ini ndakatongozoshamiswawo nezuro kuti ko ndo zviri kuitika izvi takutongoonao ari mavhidhiyo. So mushure mekunge maona izvozvo pamazuva akapera hapana kana zvakamboitika zvinoratidza kuti papane tension? Hapana, because ini ndakapedzera because ini tikaacta tikashuta toenda kudzimba tomirira kudedzwa imwe shuti saka minister's daughter yakapera papinda madNA ikapera pabva pazonzi nadirector Svinurai pane rimwe rematiktok ratoda kuita richange richidiwa kuti uite zvinhu zvinenge ndo zvandiri kungoziva ini ndangozva kuti kune movie ririko ndokuya kwatakaita ndasikatozivi kuti hakuna nhingi sezvo tichimboita izvozvo zvekuti vamwe vanomboacta rimwe vamwewo acta rimwe saka zvinhu zvisina kundivhundutsa kuti sei nhingi asipo nekuti zviri normal. So mushure mekunge manzwa nyaya idzi dzekutoti ndozvikutoitika zviri zvakazara painternet chii chakauyawo mupfungwa dzaTete Masvingo? Chakauya mupfungwa dzangu inini ndiri kunyepa ndechekuti kwanzi unozoyeuka bako wanaiwa nemvura pakuti ndiri kutaurira izvi inini ndiri kutaurira izvi kuti mukana handiti kana utori inini ndiri kutorwa ririwo mukana iwoyuyu handiti uri kuraswa nevamwe kuti kosei vari kudaro isusu tiri kutochemererawo kutoendawo
pachinzvimbo chavari ichocho kwevo sei vadecida kuita zvinhu zvakadaro ndisingazivi munhu nemunhu ane mafungiro ake plus kwatakabva ndokunokonzeresa kuti iwewo uzotora decision. Inini nekwandakabva nemari dzandakabhadhara mumashure dzinotosvika kana kuma$500 ndikada kudziverenga ndichidawo kuacta kuti ndiende pamap ndozoti ndauti gym kana uya ndochingourasa just like that. Aiwa inini ndiri kutorwadziwa nezviri kuitika izvi semunhu wari kutoona kuti ari kuwana kusimudzirwa muNaizaBoom imomo. Inini handitarise mari kana kuti ndazopiwa chii, ndiri kuzviita nechido chemunhu akarwadziswa mumashure. Saka tinenge takabva mumabackgrounds akasiyana. Umwe akauya nekudedzwa kunzi uya ndikugurume zvisiri maari maona. Inini zvinhu zvinga zviri mandiri kuti ndotodawo munhu ari genuine asingati ndoda kutanga ndavata newe kuti ndigokupusha. Saka ndo munhu wandakazowana anova yeNaizaBoom wacho haana Saka tiri papo ndichida kunzwa kubvunza nyaya yanyanyonetsa sekuona kwamuri kuita inyaya yemubhadharo. Imimi, is there any agreement yema-payments pakuuya kwamunoita kumashoots? Why ndiri kubvunza izvozvo? I understand kuti you are spending much time muri pamashoots but kumba kunoda kudyiwa. Mambotaura nyaya yemwana. Mwana haazozviziva kuti mama vaenda kushoot. Is there any arrangements yekubhadhara? So far inini Uncle Saint, I don't want to lie. Right now nditori nebusiness rangu riri kufaya through NaizaBoom. Nekuti inini ndiri kushandisa fame iyi kuita something. Saka inini ndiri kuti ma-actors nema-actresses ngatisazoblame ika ava vari kutigruma nekuti ivo pavo vanenge vasakuva isu zvinenge zvasarira kwatiri kuti mbiri yayi yakai yauri kudedzwa nayo mumasiriti kunzi Svinurai, take advantage of it, shandisa mukana iwoyo. Nekuti inini right now ndikanzouya kushuti handitombochemi kuti mari yetransport because iri kubva mubusiness iri riri kukura because ndakuzikamwa nevanhu. Ndine vamwe vanhu vari kuuya vachinditengera inini because vari kufarira zvandiri kuita pamadrama vachisapota handimukuona. Saka inini ndiri kuti pari kuda kushandisa brain pakuti industry yedu muno muZimbabwe mari chaiyoka zvasiyana nevari kuAmerica. Shandisa mukana woyo kuti uite mari. Saka inini handisati ndasvika panguva iyoyo kunzi mapayments what kana zvichizouya mari inodiwa hairambwi. But for now ndiri kupemberera nekugurumwa kwandakaita mbiri iyoyi yakunditisa mari. Alright. Chekupedzisira ndeipi message yamungada kutaura because I understand kuti muri kubatikana mamuri especially mukafunga ma-seniors enyu because there's a lot sekutaura kwamaita pakutanga kuti vaita kubatawo iwo zvakanaka hapana wamune problem naye. Ndepo advice yamungada kupawo kuna Vovho, kuna Sisi Netsai, kuna Jatwero kana kuti kuna Ozemwe? Inini advice andoda kungopa ndeyekuti kune shona inonzi natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Ko zvakaipei ukangotaura kuti inini handichadi kushandidzana newe mune zvakanaka kuitira kuti paunoenda uko kada kudzoka unowana madzokero. Zvinhu zvaikwanisa kungotaurika kuti munhu unongoonekawo zvakanaka kwete kubva paita kunge patori nekudhonzerana kana kupopotedzana. Ini ndinongoti natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Iyo imbiri iyi kana isiri kukupa mari, munhu ari kutomboti manager wako kana kuti iye director wako asiri kukupa mari, handichangonangi kune ivava veNaizaBoom chete. Vamwe vese vari kuita zveacting vatova nembiri. Chiregedzai kakuda kuti iyeye wacho ari kukuitisa mbiri abvise matambudziko enyu ese. Handingati inini ndiri kuda kuti nditengerwe mapamba, ndoda kuti ndipodesewe, ndirukiswe musoro nemunhu wani iyeye. Munhu wani iyeye ane mhuriwo yake yanoda kuchengeta. Saka iwewe take care, ndingati shandisa mukana uwoyo, mbiri iyoyo ishandise kuita ka business kako. Think of it, Svinurai achitengesa madomasi paroad. Vanhu vanotoya kuzotengera zita iroro rekuti Svinurai. Saka ini ndiri kuti mukana ngaushandiswe nguva iripo. Ayo, ndinoda kutendai nemunguva yamatipa yekuti tinge tinokurukura. Ndichingoshuwawo kuti mhepo dzese dzakati simukei dzinge dziri dzinodzikama nekukasika kuitira kuti basa renyu ringe rinofamba mberi zvakanaka. Also, I wish you good luck pacareer yenyu yeacting. Right, muri yeZimbabwe nchida kutendai nekuramba muinesu. Don't forget to like and share this video. Thank you very much nekuva nesu. Aiwa, tichimirira zvimwe zvirongwa zvinoteera from Uncle Saint naTete Masvingo for now. Ndikiti
It's much love.